Ndokurohwa nevana. Ndatambudzika saka ndauti ndoona hangu kwandinondienda nditate. Ndongoenda hangu nokubereka bhegi rangu. Muri kurohwa hanzi maita sei? Handine nyaya ndinayo. Ndosaka muripo. Hamuna nyaya muinayo? Hamuna kuromba? Handina kana chandakabata ona iwo maoko yangu nobva taura dai chikuvhenekera makadai vhete maoko yanga. Handina kana ndinako ini. Asi tarisaiwo wana ndimukuzviona kuti apapa nhasi ayo ndikutofamba ndotoenda kukwakiwa goko ringi rakadai kupfuchika nezvigumwe. Ndakatwamba futi amai angu akanditi munogara kupi? Idzi dzimba dzangu idzi apa iyi muti andikuona ndio yangu iyo ndio samugani. Vari bwerana wacho? Wesa hapana iye yuyu apese kundura kwechituye ari kuguruwe. Uyu andakati mukadzi wakasununguka chuya uko wasaya mari yosadza chini baba wako ndiri mupenjeni ndiri mudheteni chuya mwana wangu nomukadzi kuno kambesa ndiri kusvikedza kuya kuurayiwa inini wabvunze vari pano wese asotaura wabvunze ndozvandati esati ndopotera kunani ndopotera ndiani kana ndomwa hangu poizini ndofa mukadzi wacho usara nowana wangu ese kana varume vari apa wabvunze Kazuai emhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rava rimwe zuva. Today it's another day. Nhau yatinayo tichiri mumusha weuzumba maramba pfungwe asi nhau yatinayo pari zvino inosuwisa ndeya baba vari kurohwa nevana vavo. Tongai tinzwe muri yeZimbabwe munoti kudini nayo nhau yakadai vana matongera vari kuita ndiwo here kana kuti baba zvavari kuita ndizvo here zvaifanira kunge zvichifambiswa sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Yechinoi chiziviso chinokosha kuvaimbi vemisambo yakasiyana-siyana vari muno muZimbabwe vanoda kupinda mumacompetitions ekuridza mimhanzi. Tibatei isu veDrewmas Media muchitiudza province yamuri uyezve musambo wamunoridza kuti ndeupi, moregistaka ndiko kutopinda kwacho kwamunenge maita mumakwikwi. Pindai mumakundano aya muzviwinire mibayiro yakasiyana-siyana. Drewmas Media, taking you to another level. Right, makumbira ndiri kuita mhuri yeZimbabwe ndeyekuti inini mararamiro andakuita nemhuri dzangu ndinoona anokwana kuita 6. Vakomana kubvira panumber 1 kusvika panumber 4 vakomana chete chete. Number 5 musikana, number 6 musikana. Pandofara ndakadaro. Ndadaro dambudziko randinaro pamberi pandiri ipapa. Ndiri kurohwa nevana. Vakomana vakubva uyu wenumber 5 uyu kusvika pa 4 apa. Ndiro dambudziko wakandirova akandisungirira mumuti kusvikirana kudai kudhonzerana kusunga musoro uri pasi mangombo. Zvidai ndakanya. Amai wangu chawakanditaura kuti usasungisa vana ita ndakadonha nongoro kandishora mbabvu. Ndakazvinyarara amai okubereka ini ndakati ndega nditeerere ura. Vamai ndakasvika kuchipatara zvesho ndakati ndakadonha nongoro ndanyarara. Kachitu uyu mwana abva ipapa uyu ari kuguruwe uyu akasiya ndirohwa. Ndakanyarara kwatezvo rangu ndakaenda kuripota ini handina kwasekuru wana wandakaenda ini.
kwasekuru wangu wese vanozviziva. Nhasi mwana ndatora uyo ari kutambudzika kwakusanga ndamuti mwana wangu uya kunosotambudzika mukadzi wakasununguka uya kuno ndikuchengete mwana wangu ndiri mudheteni mupenjeniya wese bhabhe zvakaramba chikori zvekutadza madofu wadzidziswa nehurumende nichandatadza chii wana kwakuchikoriya manje kwachingani. Saka ndakumbira kuti ndoda kuti ndiende hangu kwandinoita nokuti wana uri kuti ibvai pano. Sabhuku ndiyeyu handina chichinomweyo sabhuku musiyei akandiona ari kuchishungurudzika sabhuku wangu nezvandirikiitwa. Saka ndakumbirawo kuti ini neuraiti ndakutaurirai onai panonondiisa mushando waridzi ndiende ndakasara kochipo ndakutourai iweni muchazondida ndafa. Saka bheta mundibhise ndatenda hangu ndatenda sabhuku. Mavuka kuti muita sei manje kana zvinhu zvakamira mamira zvakaitai? Ndondosumuka bhegi rangu ndobereka hapana noziva kwandinoenda ndondogarawo kana pamba pamunhu ndotora chichemo ndokupa chitupa changu chichichi zvese hamuna dambudziko neni pakushanda pandinogara pamba pamuri. Ndine mari yangu inotambira kupera kwemwedzi nimudheteni mupenjeniya iyo ndipo hako kana $20 kana $30 ndoona pandinowanda ndagara hangu ndibve papa chasara kuurayiweni kutisa noupenyu kwandakiita ndakutisa noupenyu hwangu ndatenda hangu. Ko baba zvingaitika here kuti vana vangangotanga kukurovai imimi asi makaromba muri kuroverwei? Aya maoko aya kana kuromba kwangu ndinokutaurirai maoko aya kaviri katatu kana kuti ndadai so handina chandakabata. Sabhuku aripo kana ndino chandakabata sabhuku ngauya panyajini ariko mambo uyu ndinzi dero. Saka uchiri wanowana ndapedze. Saka muri kuroverwei? Minoshandzedza vari kuita wana namai nekuti katiri wana kana wakura iyoyo kurawo wana kana wakura kana wachinzwa mate omukadzi wakura kutozototi aka kana kakapfa kababa kakana baba asati tinoona vari kuti chengeta. Wanasikana wakambowanzwa here wachiti baba muroi vakanhingirikini wakambozvinzwa neunzi baba makaromba nomwanasikana imini ndiyo nyika iripo kai? tiri kuudzwa kunzi imimi mune habiti yekutora zvinhu muchitengesa zvinenge zvashandwa nevana naamai. Hapana habiti yekuti chinhu chatorwa ichocho chashandwa nani. Iye mwana ega ega ari pamba uyu mushanda kawaka uyu anomushairi ane kaiko karipo ari kuziva kana iri nzara kana kari kai kari kudya pane chakashota here pamba uya imubvunze kuti pari kurariwa nenzara chii chandadhisiroya chii zvinhu zvese wana ndiri kupereka itai chandiri kuwabvunza chi ndezvangu ini baba. Aiwa kana mukati ndezvenyimi baba hongu zvakanaka asi ndimi muri kusheedza kuti mwana kuti uya panopamba ndaona uri kutambudzika mwanangu. Anenge akuda kuchimaneja kamusha handi mwana ndimaneja munhu womurume ezocho mwana ungamumaneja kudaro here mushaka svikira pasaizi iyoyo. Aiwa kana ndiyesiwe kana kanzvanzi wachembera kuita sei ungatambe bhora rechipepa nomwana wako wakazvara. Regai kudaro varume ndizvozvo zviri nani kungoti nditonimandishaya asi ndakuudzai mhuri yeZimbabwe sabhuku wangu ari pano ndizvozvo. Alright, asi imi makamboenda here kwasabhuku kunotsanangura dambudziko ramuri kusangana naro kuti kana paine zvavangakwanisa kukubatsirai nazvo vakubatsirei? Ndikatukana nomukadzi kokutanga ungabva wanyanya kupembera konhingirikina handiti unogadzisa kuti zvinoita sei papadai kochipiri zvinoita sei aiwa kochitatu ndakati wende unomira ndigone iyo zvekufamba kuri jaiza ndichaona sabhuku. Pane mukoma wanga akanditi sabhuku wamutara ndakati aiwa asi kundiona akandiona sabhuku asi alisani ndamusvitsa kuporisi ndakuchienda kana ndanhingirikina kuratidza kuti chandiona ndakafa ndakuchienda kuporisi pari zvino izvi ipapa kutofamba mutozviona tode sabhuku muregerere kundiona asi shoko ndisati ndamupaba haana chitema sabhuku pesa apa ndakati ungandomhanya kayo kasinyana nomukadzi wobva wamhanya kundoita bembera uri munhu womurume here wakuita chikadzi manje. Saka sabhuku muregerere ipapa apa ndipo ndiri kuti ndikasimba ndoona sabhuku kuti waona upenyu handanawo ndabuda ini mubhuku mako ndaenda sori yenyu hapana pachakanyanya kuipa amene mumwe mbunzo ndizvozvo ndoda kutokutorai ndichiratidza mhuri yeZimbabwe kukwara kwamaitwa nevana saka famba henyu chinanga kumba ndichikutorai. Alright, ndinotenda
Mukomana murikuroereko baba? Ya Newaya turikuita pakurarama kwedu isu pamusha pedu ka. Ndonga kubvira ndichikura kutanga kuziva ndiri grade 2. Kutanga ndakuziva kuti upenyu unoita sei. Takangokurawo baba ari munhu anoti anoita zvaanenge angonzwa kuda pamba pawo. Saka Newaya chika ndeyekuti amai vairarama nomusika. Wainohodha mabanana maavocado kumhiri kunonzi kwachidodo uko. Wachitengesa wachiya pamba apa. Wachitengesa. Baba wachi kana wabva kuwawa waisvika wotora mari yatengeswa naamai woenda kunomwa wawa. Amai wakabvunza kuti ko baba mari yangu inge iri pakati. Baba waibva wavharidzira nonoise. Choanotanga kuita kutuka noise pamba kuvharidzira kutora kwaita mari. Zvadaro isu tichikurawo kudai so. Nonga kubva pakukura kwedu pese ka tanga tisina mombe. Taita dambudziko renzara nokushaya chekurimisa. Taita mombe dzekufudzira. Saka mombe dzekufudzira taizotopiwa kunzi chirimai kana muridzi wemombe aita sei apedza kurima. Ndofunga takazotangawo kushanda isu tati kurei. Ndine mukoma wangu wekutanga first born ya 88 nemukoma wangu muwe number 2 191. Ndo wakazotangawo kushanda kuti watange kupedzawo nzara pamba. Nokuti tangawo kubatsira amai pamabasa awo awaita. Wakazotengawo mombe pamba apa. Nawo yakatika takaita 3 years tichita nzara. Mvura ichinaya kunzi yanaya nhasi. Baba wanotora mombe wachienda nadzo kumaricho tisati tadyara pamba. Pa 3 years apa takawasiya wachidaro. Rechi 4 ndo patakati aiwa baba muchazenda kumaricho kana tapedza kuita sei kurima. Chitipewo 2 days. Tipedze kurima kwe 2 days. Mochitakura nyombe moita sei moenda bvatawirirana kuri kumanheru. Usiku vawamuka kuda kubopa mombe. Saka ndakabva ndazvinzwa manje kuti wakumuka wakaenda unobopa mombe. Ndini ndakamuka inini vandaenda vandabopa mombe. Vandatanga kurima pamba. Baba wakauya wakati inini ndakataura kuti mombe ndodaenda nadzo kumaricho. Saka iwe hauna nidhi yekubopa mombe ndisati ndaenda kunoita zvandiruda kuita. Vandarambira mombe ndati mombe hamusikuenda nadzo. Baba wakatanga kumhanyisa mombe ndichirima. Mombe dzichitera muforo, baba wachidzingidzawo dzichienda nokwadzene. Ndichidzosa mombe muforo, baba wachidzingidzawo achienda nokwadzene. Ndo pandakazoti ko baba muri kuita sei? Zvakanzi hapana ari kuzorima pano kana ndisati ndaenda kunoita maricho. Ndakabvunza kuti ko nhai baba, iwe muri kuenda kumaricho, chichamakambobva nacho kumaricho imimi mushiya nacho pamba. Mari chaichaiyo waendera kumaricho, hayaisvika pamba inoperera kudoro. Saka isusu toti here, baba waenda kunoshandira nomombe. Wodzoka wasina chawanacho. Pamba pacho hatina kurima. Chatiri kuwana chii? Chatiri kuwana chii? Hapana chatiri kuwana ka. Saka ndosaka takarambirawo mombe. Kuti aiwa gore rinei tichatanga tarima, tozokupai moenda kumaricho. Baba wakaramba wakasimba wachidzingidza mombe. Wakamboya wakabatira nomukoma wangu. First born yandataura. Wakanzi baba handeikumba siyanai nazvo zvamuri kuita izvi. Wakaramba. Wakadzoka chete wakamhanyisa mombe. Ndakazwa kuti baba ini ndakuzokurohwai. Zvakanzi zvokurohwa ndo zvandiri kuda. Vandabva wauya vabatira nemunin'ina wangu. Wandakasira inini. Vati aiyo baba siyai munhu arime zvamuri kuita zvandizvo. Vaenda naye vawaramba vadzoka futi. Vatanga kudzingidza mombe. Ndakazotema shamu zvoshuwa. Baba ndakawarowa neshamu. Ndawarowa neshamu wakaramba wachidzoka chete. Ndipo wakazonzi namukoma, imimi baba ka mukutarisa munhu kurima. Takuzokusungirirai. Vawasungwa, zveshuwa wakasungwa baba. Vawazobva ikoko wachikunguruka kuya kusvika kumba, takamutsa amai wawo. Wakasungwa sei nyazotsanangura iva? Masungura ati wakasungwa makumbo. Ndobva wasungwa maoko. Vawasiya wakarara kunze uko kuti watadzoka unodzingidza mombe. Wasvika uko kumba uko, wakasunungurwa. Vawadzoka futi kunotandarisa mombe. Wakazotanga kutuka, zvokuti haunge wasina basa kuti pane muroora. Unge wasina basa kuti pane vanasikana 2 wakura mumwa 2002.
mumwendo wa2007 baba wakatuka zvokuti kana kuzvitaura handizvikwanisi matukiro awo. Ndopandakazowadzokera ndakati nhai baba, kana imi muchituka zvakadai so muchiona amai vari apa, wanasikana vari apa, isusu takura tiri apa, muroora ari apa, nomatukiro amuri kuita aya, mangwana kuseni munotarisana nawo sei? Zvakanzi zvinobasa rei izvozvo, hamunganditarise kuita zvandinoda pamba pangu nemombe dzangu. Takati nhai baba, ko imi munotaura kudaro, makambobva here nebhagidhi rechibage kuhwahwa muchiti ndauya wana wangu ngatidyei? Baba upenyu hwavo wanomwa doro zveshuwa. Wanoti wakamwa hwechikwerete kwawamwa, wanodzoka wachitora chibage mumba. Wakaenda uko, wakamwa hwechikwerete, hapana chinonzi achitengeswe pamba. Nyemba wanotengesa, bhinzi wanotengesa, chibage wanotengesa, pamba panoti hangaiwa apa. Wakatora tuhangaiwa wakatengesa. Tushiri chaito chaito. Wakatengesa. Manje apa pavari kutaura kugamina kwavari kuita uko andiri mukona uko. Wakabuda chiri china. Chesho ndiyapera iyo. Ndobva waenda kudoro. Wakadzoka Friday. Zuva radai so zvokuma 4. Bva wadzoka. Wakadzoka wachiti ndiri kuda beans. Rekuenda kunotenga cheni dzemombe dzandoda kunotenga. Ndopatata takati baba hazvisi ina ndirasha ndakawapindura. Ndakati ahora itende munotaura nani? Na amai. Wataura na amai wakati beans rangu ishoma. Beans rangu ndirembeu. Saka kuti mubvise futi rimwe beans imomo hazvisi kuita. Baba wakabva watanga kutuka amai. Wakukwidza inzwi. Wakati manje handitongiwe banewe pano. Beans ndora ndiri kuzototora. Wakatora kapepa kawo kechingwa. Bva wakuchera beans makapu awo 8 wachisa mupi? Wachisa imomo. Indo pandakazvinzwa ndakati kutaura kwaakita amai kokuti torai henyu beans roro muende henyu, torai henyu. Ndiri kukuteerai kuno wanhu wenyu wamuri kuenda kunopa kuti ndo hunhu wenyu. Ndokubva ndaenda ndakati aiwa ka baba. Kana amai wati bhinzi rawo harisi kukwana, harisi ishoma, harizokwana pambeu yawo. Chiregai kutora bhinzi raamai. Zvakanzi nababa wati, ndakati kana amai wati bhinzi rawo ishoma waramba naro chivasiyai. Baba wakabva ngoti ndiri pano nepano mota apa. Bva wandikandidzira nebhinzi rengu wachera reri. Varasvika bva randirowa apa. Bva rarasika pasi. Bva wandituka. Ndakati kunyangwe makandituka henyu. Renge muchifanenda naro marasa. Iri rasa rera mucharitakura. Ndakutoritakura ndiende naro kwandiri kunoshanda. Panguva yandakabata ningiri nebhinzi kudai so tsaga rebhinzi kuti nditakure. Baba wakabva wati bva wadzokera kundituka futi wachibva wandirowa neruoko kudai so. Ndakati baba zvamakuita izvi izvi hazvisiri zvoba izvi zvopa kuti tadze kuwirirana panapa. Zvakanzi kutadza kuwirirana kuita sei? Ndakati aiwa baba, kana imi makutuka muchindirowa makutadza. Zvakanzi ndo zvandiri kutoda zvipi? Bva wandikanda fight pandawavhara wachibva wadonha pasi. Bva watanga kunditsika nomakumbo. Ndokubva ndawabata makumbo aya. Ndakati baba dzikamai. Ndakati baba dzikamai. Wandidaro pandawasiya. Wakabva wamuka wachinhonga mpini. Mpini uyo wakandirowa apa ruoko rwangu hausi kutokwanisa kubata zvakasimba. Wakandirowa apa mpini uyo. Ndokubva ndawabata pandawadonhedzera pasi. Bva ndawatorera mpini. Bva ndaukanda uko. Ndaukanda uko. Bva wasiya bva wasimuka. Wakabva watora badza. Bva wada kunditema nobadza bva ndawabata ndawadonhedzera futi pasi. Bva ndawabvutira badza. Wachimuka. Wakabva wamuka wachindikanda fight. Bva ndawavhara. Bva ndawarwa mpama. Wachibva wadonha pasi. Mukoma wawo wakabva wasvika kobata wakanditi ko iyeyo mwana ukiita sei? Ndakati bamukuru nonga mangozvinzwawo zvichitanga nyaya iyi. Baba waituka zvokuti bamukuru wakazosiya. Wakati kana zvazvo kudai so kana vanhu vari panapa vachitotarisana sei? Parakauya wangu baba mudiki wakabva wangosiyawo wakati kana kari kana ari ndiyo magariro acho ka haaite. Baba bva wangosimba wachituka. Imwe rekodhi yawo ndakatoirekodha irimo mufoni kumba uko. Karacha ndazvinzwa mwana wamai mashoko auinawo. Tozviziva tinogona kuchitadzirwa nditeka. Asi Bhaibheri rinotikudza baba namai mazuva ako awedzerwe panyika. Kana iwe wakudaro tinenge takuti kana vematongerwo enyika chaivo vanenge vakutaura kuti uri kuisa mutemo mumaoko mako. Ava nyangwe vave benzi vave chii ndi baba vako. Naizvo totarisira kuti ungochigara navo zvakanaka. Munge muchitsvaga dzimwe nzira dzisiri dzekuvaomesera kusvika ipapo nekuti kana vazokuvara kuita ngozi kapo. Zvinodaro. But nyaya tinenge tichedza kuavoidawo isusu. Tine tida kuti zvipere zvakanaka. Nayo yatonyanya kunetsera ndiye kurambira chikafu mumba. Asi usati waenderera mberi ndimbobvunza imimi makarora here?
ini ndakarora. Amusati mane musha wenyu zvekuti mungambono. Ndawanisa mwe pokugara. Handisati ndakarora gore rapera. Saka gore rapera iroro ndakazobuda futi nekuda kwokuti baba pakushandidzana mugarden kwenge kwakuita sei? Kwenge kwakunetsa. Ndokumva ndabuda mundaenda kune mukoma wanga ari kushamba akatizo futi nhau dzipi nhau idzodzi dzamudhara wanongoitawo zvawanenge wafunga panguva yawo. Saka ndokwenge ndaendawo ndambosuduruka pamba. Ndokubva ndazoshedzwa ndakanzidzoka futi chi pamba ndakadzoka zveshuwa. Ndakadzoka musi ndisaisoziva kuti date ndiani asi ari July ndo pandakadzoka kunoko. Ndaka kuti dzoka kumba mwanangu uraramire pano panoti utamburo uri kunzoko. Hanzi handira kuziva ndakutoshedza futi mhandu kuti ndirohwe zvakare. Izvozvo zveshuwa wanenge wakatishedza kuti tigarisane zvakanaka handitika. But now ino hapana chimwe chinhu chatinonetsana kutaura chokwadi kunze kwechikafu. Iro bhinzi ramairenge ndichitaura nezvaro iri enga ari mabhaketi 2 makatobviswa rimwe bhaketi rakaenda. Inini sekunzwisisa kwandaita nyaya yenyu, baba pavari kutora mari kana kuti pava kutengesa zvinhu vari kuda kuenda kunombofara vachimwa doro ndizvozvo. Imimi sevana makura makushanda munoziva unhu hwababa venyu kunze kwekuti munge muchirwa muri pamba. Hamukwanisi here kuti kana mukashanda shanda motengerwo amai chakati mopowo baba kana mari kuti baba chimboendai munotandara nevamwe? Baba zvawanoita tinoshuwira yekuita zvipi izvozvo, but uchivapa nhasi musi wawapa wachidhakwa vari kudzoka mumunda mune zvinhu zvamashanda wodzoka futi wotakura woenda kupi? Saka dzimwe dzenguva tinozotoona kuti saka chatiri kuita chii? Zvinani kuti wachingotora hawo wega pano kuti titi taburitsawo mari tawapa kuti endai munodhakwa munofara henyu. Wanoti tawapa wodzoka wotora futi. Asi mimi mambotaura hamuna here dzimwe hama kana kuti vanhu vakuru vekuti pazvitiko zvakadai munovadedza mogarawo pasi kana masabhuku aripo pane kuti imi murove baba? Ipapo hedu hama dziripo, but hama dzatakakwanisa kuendera kuhama dzavo hapana. Sekutiwo panetika zvinhu ka munhu unokasika kuita hasha dzokuti unogona kuti kuzokanga kufunga kuti dainda dainza ningi nekuda kwekuti kana uchiita zvinhu izvozvo unongosina tarisire kuti ndokwazichazosvika kupi ikoko. Saka tineti chingotiwo kana zvadai so rega tiite kunenge kutsurana zvamuri kuita hazvisiri izvo, but pakuti zvamuri kuita hazvisiri izvo panoya shoko rinobva ratanga kongokuti zvokuti munhu unozotanga kufuti zvese zvongochifunga kana kuenda kusaidika unozvikanzela umboti zviripo paground ndizvo ngatiitei. Hongo ndoziva kuti unogona kunge kana kuti munogona kunge makatsamwa, asi chinoitika ndechekuti panoitika hasha hauzivi panogumira hasha dzako. Mumwe musi vachabva vati d mukazodana mamhepo amunoti kune mamhepo mweya wetsvina wazodai imimi mavazvitangira mega maproblems. Zvandiri kuedza kutaura ndezvekuti kana kurunzi kurowana aiwa kuriko, asi maroero amuri kuita ekuzosunga munhu iwayo ndiona kunge munenge madarikidza. Ndizvozvo hatikwanisi kuzviramba, but yanga iri option yokuti munhu atorwa aenda kumba aramba adzoka achidzingidza chite mombe nguva ndo inenge ichifamba. Saka isu takangoti panguva yatangotsvagawo nzira yekutiwo pamwe tingakwanise kushanda nekuti zvataishandisa nadzo ndidzo mombe dzaidzingidzwa. Saka takangotiwo pamwe takaitawo izvi munhu akatadza kufamba kuya kunotandanisa mombe tinogona kushanda. Ndini sabhuku kwenda mbairi nyaya yakumbira nevana vake inyaya iri pachena. Nyaya iri kuitika ndeyekuti kumbirai anyanya kururarwa zvinenge zvatengwa zvepamba, kufanana nekuti akambotenga marata akapedza kutengesa marata ese achimwa hwahwa, asi amai nevana vanenge vaisa simba pamwe chete. Mombe akatengesa zvakare, anoenda usiku otora ng'ombe oenda orimisa, vana vasingazive, mukadzi asingazive. Mari kana yanga yauya haasi kudya nemhuri. Izvozvo ndozviri kuita kuti vana vanetsane naye. Hongu tiri kuti vana vanogona kutadza
iye anogona kunge ari right, asi kuti isiso wekukama dai pavhuriwa platform yekuti iye nesu nevana totaurirana, toona ari wrong, totsuudzana. Zvino chiitiko ichochi chokurowa baba kana kuhwisana baba nevana vari kuita vari vega, ko matara ariko ka kana vana vari wrong, chii chatadzisa kuti iye aende kupolisi komhangarira vana vake? Polisi yeisa kudare rinotonga, rinoziva mitemo, wedza kubatanidza baba nevana. So inini sasabhuku ndiri kuti kana nyaya iyoyi ndendere kunzwa kuti aiwa arowana nevana arowa, asi nyaya dzinenge dziripo inyaya dzokuti baba nevana vari kutadza kugara pamwe chete vachionesana mararamiro avanofanira kuita semhuri imwe chete. Tinoziva kuti inini kana ndaita vana vangu ndo vachava vana baba vangu vemangwana. Vanawo norumwe rutivi vondiremekedza inini sababa vavo. So tiri kuti pakati pemhuri ipapa pari kuda inonzi counseling pakati pebaba nevana kuitira kuti mhuri yavo ikwanise kurarama muno zvakanaka. Oriti sechiitiko ichi zvane nguva yakareba sei zvichiitika, uye imimi sevatungamiri hamusati here makamboedza kugara navo pasi, nekuti rimweni renguva munogona kuzombonzwa kuti pane zvaitika zvakashata imimi muripo muchiziva nyaya yakadaro? Tinotendai iye munin'ina wangu chaiye, asariwo imba yekwababa mukuru. Hapana paakauya kunditaurira ini sasabhuku kuti ndaita dambudziko rakadai nevana. Ini ndinoita zvokunzwa nevanhu. Saka nyaya hauite yekutsvaga, asi nyaya inouya kwauri. So hatina dzinza, hatina kuberekwa pamwe takadona kubva mudenga. Nawe yapo isu tisita kubva. Anditi tobva tosiya pamba pawo, sekuti wari kuita zvawanoda pamba pawo, isu hatina simba kwavari. Takada kuti tirwire zvinhu zvedu, ndizvo zvinasi zvatipinda mumatambudziko, zvatipinza mumhosva nekuda kwekuritira zvinhu. Chikafu vanodzoka vachidya pamba. Hapana pakambobva nebhakiti rehupfu kuuya naro pamba wachiti ndabva nazvo uku ndaita sei, ngatidye. Handiti iwe dai uchitenda kuti zera rako wapura, chero ukabva wovasiya vari pamba pavo hazvina kana basa. Handiti saka ndiri kutaura kuti isusu hatina dzinza, hatina baba, toenda hedu. Mangwana nyonga pakazowanika zvinonetsa, zvinongotinetsa kuti tiri kupi. Sokuenda kwavangeta wamwe wangu ndokwenge ndangoitawo ndenge ndateerawo, but ndakanzidzoka pamba. Ende imwe pfungwa inotidzora ndeye amai. Amai wakati bva nesu udiki kusvika zera redu rinei, nanhasi noti tiri kupiwa sipo naamai, handiri mukunzwa. Nauya iri kuitika ndeyekuti baba wakamboenda after 2 years, takasara tiina amai. Handitika amai wachienda kunohodha kwatiri kutaura uku, kunonzi kwachifunde, kwachidodo, kwese uku hakuna kwatisingaite sei, kwatisingaziwe. Tichienda kunohodha mabhanana, maavho tichiisa apa, tiri vana vadiki. Ndiri grade 3. Ndiri grade 3. Baba avo yavari kutaura mari yekuti mari yehurumende. Mari yababa ndakaiziva ndiri grade 7. Kubva grade 2 ndandati ndakuziva. Handina bhutsi yechikoro yandakapfeka yababa, handina hembe yandakapfeka yababa, ndaipfeka zvaamai. Handiti muri kunzwa. Saka nanhasi uno amai ndo ari kurima garden. Nanhasi uno wachiri kusimba wachitorerwa zvinhu zvavo chete, zvichienda kweko, zvichienda kuhwawa. Wakarima maonyeni amai akapera nababa, ndobva taisa mumba, vatakia vatatenga lo, vatakia mumba, vatakia imba yatakati baba wasatori maonyeni. Wakatanga kuya kunotituka kuti ndini mbavha yenyu pano, ndiri kubirai mukukira maonyeni yenyu kuti kunditaza kuti zvandinoda mumba mangu inini. Nai baba, muneiko mumba umu? Hamuna mvura, hamuna chirimo, mvura iri umu, zvese zvamuri kuda munotora umu. Handiti but waituka kuti mukundirambidzire kupinda mune maonyeni. Amai waitengeserwa maonyeni kumusika, wakazotukwa nemamwe madzimai pamusika, kunzi amunzwira amai ava tsitsi here? Wamuri kuti vatorerwe maonyeni muchiandotengesa pano. Munhu iyeyo akaita ndambonzwa nawe wataura ndeyekuti baba havana kukupai pekuti mai mukwanise kuzviriritirawo. Nawe iripo ndeyekuti handitini muti ati ndaroora, handiti ndaane musha wangu, munhu wekuti ndinofanira kuti zvandiri kungofunga musoro mangu ndinofanira kungonanga pandakaita sei, pandakapiwa. Ndakutoitawo zvandiita pasina anondiita sei, anondibvunza. Handiti but hatina kupiwa pokunzi mwanangu
iwewe pako kubva apa kusvika apa ndo pako iwewe rita zvaunoda hapana anokubvunza iwewe apa kubva apa kusvika apa ndo pako hapana anokubvunza hatina kuitwa zvipi izvozvo musi uno chaiwo ndafunga kuti ndidyaro pandinodyara ndakatovakumbira baba ndoita sei zvakanzi ita zvaunenge wangofunga ndakati ndiri kuda apa zvakanzi ita zvaunenge waita sei zvaunenge wafunga kana baba wasina kunwa kana kuti wasina kuuya kunotora chinhu pamba hatina problem but nhau iripo ndiyo problem inouya pakuuya kunotora zvinhu mumba ndo problem chete yatinayo inozosvika pakuti tizonzi tatadza kuwirirana kusvika mukuzotukana mukuzoratidzana masimba ndo painobva ana wairi vandatendai kumunda uko wesori 2 ende mogwana megwana wangu nokuti ndikaenda nemi munozoti baba ndaita jealous munoya mondiudza kuti mawirirana mumoringana nhano dzenyu kumunda wakaenda uyu aenda kono mukoma wake uko kunonzi kwamusiwa uko shanda kwamusiwa uko mukadzi wakasununguka ikoko akandifonerera kuti baba murora asununguka haana kana pafoni chapo chapo ataure neni nokuhadziwa inini kuti mweya wangu mukadzi asununguka pana kana chaanacho uyu chitsvaga ponde kubva pamusiwa kusvika mushambva iwe dhora uyu akabva pamusiwa kusvika mushambva chiona nyagwande kana kuti washi mahoko pay forward adzimai chienda mogarira wana akaenda bheki kake uyu svika mwana wangu nini ndinotombira chigara apa mwana wangu ona gara andizodaba mwana wangu chinotiwe kana mukadzi wako inini handizivi zvipfeko zvemukadzi wako mukati uni miti yangu iyo kugomo tema unoona warutengesa uni uchionesa ona uchionopa mukadzi chiwandi chandisingazive inini jiwa mwana akatasha izvozvo ngoro nomombe ndezvangu haana kake kanonzi kana kabhauti kana kapikiri right zvadaro imimi ndadai so right uyu ndibadzo uyu tasai bhemberi kugadheni makauya mimu yemupiki chebhemberi mwana wangu nini handicharima nokuti mukadzi wako aunaye azvara mwana uyu hakuna tsvakirei kuno kuchiweshe chipinda nouyu anomapatikura akawanda nanhasi yezvinoita sebhembe nekumuti novhemba aroriwe dhisemba achindotanga mwana wangu kamani ende konoroora zvakanaka ndichitomubatsirawo mwana uyu manyowa mudanga mongoro 7 dzakachera umu takura mwanangu takura uite ndisingazive kuti ato inyoka iri kutondiruma manjini ndanyangadzei ndabhora izvozviki ndikachitata uyu mudiko yakasiya ndirowana kuzvitaura ini ndakarowa ndikaenda kwavatezvaro ndikachema inini wese zvaari kutaura kupiko nditori bhora kundisungirira mumuti kudai ndiri babawo hereni saka ndati mhuri yezimbabwe tsvagai pamunondiisawo ndigare hangu chasara kwechifokura iwa mhuri yezimbabwe sabhuku mavanzwa baba mavanzwa mwana mamunzwa ndo zviri kuitika inhau dzakadai so dziri kuitika mumamisha matigere umu zvinoitika zvinowanika asi isusu seDrewmas media tinokurudzira ugaro hwakanaka pasazove nechinonzi ngozi mangwana pasazove nechinonzi mweya wetsvina ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa ndichipa kutenda kuna mukanya mahome vanga vakatibatira mushina wedu ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa senguva dzese don't forget to like subscribe share etc. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh,